ngatifambei nebhora redu zvakanaka, togadzirisa vanhu kuti vagarisane zvakanaka. Mazvita here ngavapike shamwari pambi ubate nzira yako kuti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari ngaanditungamirire. Mwari ngaanditungamirire. Gara henyu pasi mutsanangudze. Pamusoro idare. Musi wa2 uri musi wechitatu. Hanzvadzi yangu Charity Mureyani yakagara apo yakandifonera ndiri kubasa kwendogara kudumbu rutinhira. Chiti asekuru muripi ndakarohwa. Ndikati hanzvadzi yangu chende kuna baba munini ndiri kure. Ndozoya pa weekend. Tozwe nyaya yako zvakanaka matauriro yako chondidini ochandiitira. Zveshuwa weekend iya inozosvika ndakazoya chachina. Ndofonera hanzvadzi yangu ndati chiuya kumba kwangu Friday. Tichiuchitaure nyaya yako iya. Ndauya. Hanzvadzi yangu inouya. Tinoenda tese kwa baba munini akagara apa. Hanzvadzi yangu yava ichiti ndakarohwa nababa mukuru nakuru rawo. Aine hembe yake yanga ine ropa, kati hembe yangu ine ropa racho ndakati ndinaro ishi. Kati ho pakanaka ngachindi kwa baba nditaure baba ndizotoita sei nemukwasha wakarowe chinyi hanzvadzi yangu. Ndakawa ndasvike pakurwadza mwoyo pakuti ndichiti mukwasha nakororo ake paichaya hanzvadzi yangu waichaya akabata papi pacho wanga murume wacho era kororo racho ese anga ruchaya iye wacho paichaya akabata pacho kachaya akabate papi pacho. Sandu zvakazvindirwadza babona kati angatiende kwaHeadman Chigodora totiende kuenzaniswa. Kati ahorai pakanaka ndosanga ndakauya kumangara nyaya yangu. Inyaya yekuti hanzvadzi yangu yakauya kumba iti ndarohwa kati nyaya chitoenzanisirwa iti kudare zviite zvakanaka. Ngatida izvi. Hanzvadzi yenyu iripo here? Iripo. Ngavigare padombo rendataura kaya. Ine ndakasiiwe nzvimbo iyi. Kurisa. Ndakupindika wataura naye. Ubate nzira wenyu. No right. Ndinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari ngaanditungamirire. Mwari ngaanditungamirire. Gara henyu mutsanangure. Pamusoro zvakaitika kudai wakanga uri musi wa28 asi kutanga musi wa27. Musi wa27 mai guru wangu akarwara. Arwara zve akarwara ari pa Charity Mureyani. Mai guru wangu aya arwara. Akarwara iri musi wa27 iwowo ari kuwacha. Ari kuwacha kuya obva arwara obva aonekwa nemurume wangu ndiye wakaona. Obva achiti mai guru chinyi akati mwiri yangu iri kurwadza. Murume wangu wafonere murume wawo akati kuno kumai guru ari kurwara. Kwakufonera anawo mai ari kurwara kurwizi kuno. Uyai nebhara. Kwakutakure bhara kwakuenda naro kurwizi kuya kurisambo kuya. Kwasvika kwakutakura mai guru kwakuye kumba kwawo. Asvike kumba kwawo ini handizi kuendeyo. Asvike kumba kwawo amwe ese akaenda hawo koaona akaende kwaona ini handina kuendeyo. Obva asvika pamba pawo paya haazi kuzorarapo semunhu wakanga ari kurwadziwa obva aende kukiliniki. Kwaakaenda kobatsirwa ndiziva yangu kuti akafamba sei asi haazi kurarapo akabva andoenda kwekobatsirwa. Friday makuseniseni obva amuka kobva tamuka makuseniseni. Tamuka makuseniseni pamba pangu papa ine rori rezvidhina ranga richida kuekotora papa ine zvidhina zvanga zvidotorwapo zvatakaforoma. Motika zvidhina yobva yatouya. Murume wangu angaendawo kubasa kwake kuzvidhina. Yasvika motika iyi akati hapana pekupinda tipo uya mutigadzirire road. Ndakagadzire road iya. Ndiri kugadzire road ndipo pendakaone mwana wa mukoma emurume wababa aya. Ari pamusoro saka pandakamuona muroad pandakamuona handina zvandakafunga ndakatoti mwana uri kuonawo motika iri kuuye pamba iri kutakure zvidhina pamwe ndo zvaari kutarisa. Saka mwana hana chakataura ndakabva ndatoperekedza anhu akanga auye kotenge zvidhina pamba pangu paya padhuze pamba ipopo pasaidhi mbichana ndobva ndaapangidzira pazvidhina ndikati zvidhina zviya torai namba yenyu yemuri kuda. Ndaakuchidzoka manje kubve kuzvidhina uku patepi pangu ndobva ndakasangana neana akadzika ari airi mukuru nemudoko. Ine handina zvandakafunga semunhu uri pamba pamweni. Ndakandofunga kuti ana ari kundouyawo pamba pani pambuyawo handina kutanga ndavhunduka. Akabva asvika bva tandosangana bva tatarisana. Mwana wakabva ati chitaure nyaya yako. Ndikati nyaya ipi? Akati iwe uiziye here nyaya yako iwewe wakaita iwe. Mwana wari chitaura nyaya yako ngeupi? Uyu mukomana uyu wanga akanyarara unozi Elvis. Chitaure nyaya yako. Ndikati nyaya ipi?
akati yo nyaya yako audini ba auiziba. Ndikati andina zvendiri kuziya ba. Akati sondo rapera. Ndindati musi wa 28 uyu. Sondo rapera racho musi Saturday. Zvikazi ndakakuona iwewe uri pamba pa next door yangu uchindireya. Uri kunditaura uchitaura kuti tiri marombe kwa Mutambara. Unodherera babangu ngekuti akanyarara. Ndo mashoka akataura mwana. Ipopo akabva atoti ipo pa tepi pangu ndo pane huni dzangu zendinonongedza ipopo ndisa ndasvika akabva andoti uyo chivhatara yake ichibvatori yake kobva andirohwa. Saka pandakarohwa kekutanga ndakatodona papaina akomana angu airi akanga aripo akanga arovhe usiku kamwe kacho kari grade 4 neumwe wacho uri grade 7 li wakatobude mumba achitoona ndakurohwa. Ndakatodaidzira ndichingoti amweni angu aripo mbuya imi ndakufa kani mbuya ndakufa nambira mbuya pakanga pasina ndakarohwa haikona zvekutamba kusvika zvidhina aya uko kuovhoni uku ndo akazozviona kuti mukadzi wakutorohwa peta takamira pamanje manje wakutodini wakurohwa. Mwana wakabva abude mumba mukomana uyo wakabva amhanya kutera baba akanga ari kuzvidhina kobva asvika kwakwaatera kakomana kadoko aka kakabva kamhanya kuende pamba pe next door yaitaurwa kuzi ndanga ndichireya nayo kwaadaidza zveshuwawo pakauya zvidhina uyo haazi kuzoramba achindirohwa akabva amira zviya zvidhina otobvunza kuti unodaro ngei ndiani ukamenyu ukamira sei ndototsanangura. Apedze kudaro mukadzi uyo wakabva auya wakandaireya naye uya ndikati chitaura inyaya yenyu tizwe. Iye mukadzi uyo unototaura kuti anhu ekwamwedzi ndo zvaakataura ipopo anhu ekwamwedzi kana muine magiraji enyu muinawo musandipinzemo mukati mazvo. Chandinoziva ngechekuti Saturday mukadzi uyu zveshuwa akadarika nepamba pangu ndikamubvunza kuti iya amwenyu aende kuchechi kumapembe imi mamuzi kuenda ngei ndiye wakatovhunza kutaura kudaroko. Ini ndobva ndadaira ndiri murodhi pazasi pedzimba dzawo iye mukomana uyu ndikati isusu hatina kuenda kumapembe bachechi dzaguka dzaapatsana isusu tiri kuendawo sondo rinouya kuchechi ndiri kundotaura kudaro. Uyu mwana wakabva avhurire mbudzi dzake uyu kobva adarika nependanga ndiri ndikamuti wamuka sei wakandodaire muditi ngekuti mazuva ano ese tanga tisi kunyatsa hedu kuwirirana zvakanaka ndikatofunga ngezvemazuva ese ini kwakutomutere mumasure make iye une mbudzi dzake mberi inini mumasure mangu ndichobhadhare dhiga ndichonyorese dhiga ugute yangu kwenda ndiri kuenda. Ndasvike kudhiga ugute ya ndonyoresa ndodzoka handina kuzoti mwana pane zvaafunga kana kuti pane mwana pane zvaashatirwa ndizvo. Friday sondo rapera saka ndiye aichitaura kuti iwe wakandireya Saturday sondo rapera kubva Saturday ndakamureya sondo Monday chipiri chitatu china charwara mai yake chishanu ndio chakazoikondirowa kubva kwangu papane vhiki kumashure echidarika everyday pamba pedu asingatauri asina chambonditaura kuti mai nini makandishaishira. Ndikamubvunza mwana saka iwo zvawakandizwa ndiri kukureya nekukutaura zvikazi wakahwanda wakadii kubva wandirowa ipopo. Akati aizvo ndo zvendisina basa nazvo ndinoda kukuratidze kuti isusu hatijairikiba. Asi ndichiona kuti nyaya ndashaisha ngei kusawirirana kweta tiri kuita mumashure ndakambenge ndakaenda kumba kwababa wangu kuru ndichira kuti baba wangu mwana ndiri kugara naye uyu muzukuru tiri kugara naye mwana uyu wakura uyu chimupawo pekugara sinzi ndini ndakandomusiya ndakamusirwa aine 8 months mwana iye uyu. Saka baba wangu ndandiri kumbira kuti muonesewo mwanawo pekudini pekugara zveshuwa anhu akaunganidzana anhu eukama yese iyo baba wangu akamboti nandina nyaya inotongwa nemukadzi kuzopesa bva azvigamuchira kobva yatongwa nyaya iyi pekutanga anhu haana kuzwisisana kuzosvika abva azozwisisa zvikasi uyai timutoneresane pekudini pekugurirana pabva pagurwa zveshuwa baba wangu akagura akati mwana unochirimawo apa kana akura asvisawo 18 years yake tinochimupawo apa pobva panyorerwa nepasi pobva pasainirwana ndobva ndazoendepo ndofuka kuti ndobva akandimakira iri handizivi ndakazoendapo ndabvunza baba wankuru chindipewo pepa rinotaura kuti takawirirana zvendichigarawo nepepa sezvo ndirini ndine mwana. Baba wangu akati pepa risati rafotokopeswa mozouya chipiri chasvika ndakaendewo futi akati mozouya futi sondo runayaro ndakaenda ndofuka ndakaende kumba kwawo katatu ndobva ndaona asi kundipepa riya ndakabva ndandonyararidzana. Saka kubva ipo papo tanga taakundoshingamizana zvekuti mamuka sei matswera sei pasisina chinyi nyaya. Ini ndobva ndakatobudawo mukereketi ainamatanawo ndobva ndakabva ndatoona kuti munamatira wacho hauchaiti ini regai ndisuduruka hangu nditsvaga hangu kumwe kwekunamatira. Saka ndobva aizobvunzwa nemukadzi uyu kuti iya imimi hamusiri pamupere ngekuti wanga asikazvizi kuti chechi ndiyo ndikati ndizvozvo. Musi wandarohwa wacho iwowo ndakabva ndasimuka ndobva ndaende kwasabhuku ndakasvika kumba kwasabhuku aya ndasvika kumba kwasabhuku nemurume wangu tasvika tikati sabhuku ndo zvandasangana ndazvo ndarohwa naana asi chashamisa ngechekuti ndarohwa maiguru akarwara zuro iyezvi zvaari kuchipatara kana kuti aripi kwaari handisi kuziya kuti mwana wandirowe kuti une zvaafunga ere kuti pamwe pane zvandakaita mai yake kana kuti mwana kundondirowa hake kana kuti inyaya yemunda iya ndakandomutaura. Sabhuku akati nyaya yenyu iyi inotombode kuti ite police case ngekuti marohwa chendakumuita ndakumuendese kumupurisa wenharaunda ndobva ndaenda kumupurisa wenharaunda uya ndobva ndasvika mupurisa uya akati mwiri yangu iri kurwadza endai kuzimunya zveshuwa ndakaenda kuzimunya koripota
Ndasvike kuzimunya koripote nyaya yangu. Ekuzimunya akati saka mama ati kudini, ndikati ndatiko tinozini kundoikozisa bazi, asi tiri kuende kuchechi, tiri kuende kumusangano. Saka ndaizofunga kuti ndinozoyangu ndoigadzirisa. Ndadzoka akati alright. Ini ndine pfungwa yekuti ndichaonawo baba mukuru kana mai guru ozouye kumba kwangu kuti ameni ndakazwa kuti ndozvaitana. Baba mukuru haazi kuuya, mai guru haazi kuuya, ana haazi kuuya kumba kwangu. Musi watabve kumusangano kuyamandi takasvika iri Sondo. Ndakazobve pamba kuma9 ndobva ndachiende kuzimunya kuya ndosvika ndosanangura kuzimunya ndakandoripota badzima ndaisiya akadaro. Mande chipiri chitatu hapana chakaitika, chitatu ndobva ndakazofonera hanzvadzi. Sekuru kunoku ndakarohwa, mumwe kufa kusikazikana, munozozwa kuti ndafa, ndakarohwa ngaanhekwe mwedzi. Muripi? Akati ndiri kudombo. Zvikati chiendai kumba izvozvi zvimotaurira baba munini, ini ndiri kuuya, ndichaona ndichauya weekend. Saka ndakakwirawo zveshuwa ndikataurira ana baba akati tinototanga taonesana nehanzvadzi yako kana yauya, painowira tochizoona kuti zvakamira sei. Zveshuwa hanzvadzi yakazofona kuti ndauya, chiuya yakanga iri Friday vandaenda. Zvikaibva ndandotsanangurira mutsananguriro ndakaita. Akati isusu zvakwaari kwetiri isusu tichachiona kuti tisasarawo tichiita sei, ini kwakutodzoka kwakuende kumba kwangu. Saka takazondozwa kuchitaura kuti nyaya iyi takaamangara, saka yaide kuti idini ienzaniswe. Ndiyo nyaya yandinayo madzishe. Ndio mufambiro yakaita mazire ndiri kuita ndisingazozivo. Munhu wemaizi maita mamaire yana ndiye. I next door yakatenge muyadhi mawo iwai baonkura. Hapana. Asi wakandoti handina chandakataura, wakandotaura kana murume wangu akamubvunza kuti murume wangu akasvika akomana achiripo. Akati akomana chii chamaita, akomana akaramba akanyara zvikazi simuka henyu muende kumba kwenyu obva aenda. Uyu mukadzi wakanga achipa akati chinyi mwimi mother chiri kuitika, akati amwedzi inini hapana chendinomboziva kana chakataurwa ndimukadzi wenyu chakashata kana kuti chakadini, handizoziva hangu kana paine mumwe muzotauriro akaita. Asi ipopo kana pamberi pemurume wangu akaramba kuti handina chandataurwa chakashata bange mukadzi, asi kuti paino dzimwe nyaya dzakahwandawo dzaarudawo kubudise pachena dzisiripo ndisi kuziya, ini ndo mazire ndinoita. Asi iyo matauri akaite mwana wakatati makumu. Tinosvika kwese kwamuruda kuti paine zvaimboitwa mhiri iyoyo zvasiyana nezvinoitwa dare rineri. Hatisati tavhura nyuchiba, pane nyuchi dzegonera dziri mudhuze imomo. Shaura mucharumwa ipo Saramba unozokwenya pane ngarumwa. Pandiri kuda inini ngepekuti izvo ndazwa muchitaura kuti mune mwana wamakachengeta ane 8 months. Mwana yana wane makore mangani? Wane 14 years. Mwana yena uyo baba wake waripi na mai wake? Baba wake akafa, akamusiya ine 6 months. Mai acho ari kundofamba achindodzereka achinotsvagawo zvekubatsirawo mwana wawo andori paandori. Asi mwana ndindi naye. Baba acho paakagaba wakaitirepi mwana yena? Wakanga achigara kumusha kwake? Wakanga atororwa, wakanga ari mumusha mwamwedzimu ichigare pamba pake ni Sakana neni. Baba ya mwana kumusha kwao ndekupi? Ngekwamwedzi. Ngekwamwedzi. Mwana wa kwa mwedzi. Mwana wa kwa mwedzi. Wakanga vaine musha wao eri baba wao? Akanga ainapo pamusha pawo. Panofarwa kuti mwana yena wakusinzi kana akura ndosaka makanga muri kuti mwana wakura todi mupepe kugara. Musha wa babake uripi? Uri ikona kwa mafuki kwetinogara. Pano rugara pere pamusha pacho. Ndiyo yo baonkura ari kugara pa. Rufamba tese. Yakanaka. Urundozvizwa zvawadari. Ngatiende. Pano ndesho kubvunza ari kuna mai kana baba? Ningada hangu kubvunza mubvunzo tisati chanyanya kuenda kuri. Amai murume wenyu ari kupi? Murume wangu uyu. Ndau yagare pa. Ndau yapa. Makadi yenyu baba? Tiripo eno makadi yo. Tiripo. Toda kuti tikurumidzei. Nekuti dara racho asati ranatsa kuvhurwa ba. Ndoda kubvunza mubvunzo wekuti ukama hwenyu neava ndehwenyu. Ukama hwangu ni aya ndi mukoma wangu, buda ndi budo, aya ana mukoma wangu, uyo mukadzi wangu, uyu ndi sekuru hanzadzi yemukadzi. Nhanda pedza ngo. Zvichiriwa kuti wana awa wechiona mudzimai ndi mai. Ndi mai. Saka apa wairowa mai. Apa waikurowa mai. Mada ndoda kubvunza mubvunzo umwe chete kuti ndizonatsa kupinda zvakanaka muono wandandinawo. Pane pamambotaura muchiti mimi muri manzwa kuti munhu arwara ari kuwachira kwakazofonerwa bhara. Uyu wanga ari munhukadzi wanga arwara. Chingava chii imi muchakakutadzisawo kuendawo kumba kwamai guru apa? Zvakaitika ndezvekuti Sadari
isusu ngenyaya yemwana wandiri kutaura iyi tanga tagara papane garage tandonge kundochingamizana kundoti mamuka sei maswera sei asi murume wangu wake sekuti ndokwaishandira musarebesa here matopapedza ndaida kungoziva kadambudziko kadiki kanga karipo zotaura kuti akati inini ndiri ndakaizwa ngamwe asikana anga ari kugeza namaikuru chizi auya pana maikuru ako adona ndeshuwa ndakasiya basa angu ndikamhanya pana maikuru ndikasvika maikuru akadona ndikasimudza maikuru mukaichinyi akati mudumbu mangu ndozvaini kotaura ndikabva ndafonera mukoma iwo mukoma ari apa akanga ari kuzimunya kwaakanga ari kati mukoma uyai maikuru adonha kuno ari kurwara ndikafonera anacho ndikafonera mukoma namudoko urukoyo kati uya nebhara ende pamba pangu tore bhara titakure mai tuye nawo kumba ndeshuwa ngomwana mukomana wakauya nebhara tikatakura mai mubhara tikati aperekedza kuya kumba tikazodzokera kumunzira sekuti ndakanga ndiri kupisa zvitini kati sezvimawanda kudai chiendai namai ndaiti hangu akatendawo here kuti mabatsira hapana wakanditenda Kambere bora Mbomira baba ngambogare pasi mbotanga utange kuchaya wacho ena Ukatanga kuchaya ngasinga. Mira akabata nziyo yako. Kuti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Kwete manyepo. Mwari ngaanditungamirire. Chigara yako pasi utaura. Usati watsaura ako akagara pasi gara ako titaure nawo akagara pasi. Mauya ere nemari yasabhuku hongu mpe mari yake mutsoka kudisai mari $20 ndakataura mpe sabhuku andofambi netsoka zvirisiya basa rake kwake otakataka achiterere nyaya dzenyu panapa mahara itai vabereki onai vanhu vese varoda kutopinda ndine urombo handina kunga ndakanzwa kuti kune $20 yasabhuku Okay, pamusoro ndandirofunga 25 yakazi 25 pamunhu ndiregerere kurisa handina kutaura iri mari yasabhuku ndakaudza mai vacho vanga vati watanga tumasama kana ipe mari yasabhuku sabhuku wafambe mahara akaudza mai ino mai handina zvendakazonzwa isisu hatina kuona ndandoda kutaura panyaya yemari yesabhuku mai zveshu akaenda akataura mukoma kuti pasi vari kudikana $20 asi sabhuku ati uyai kumba kwangu tisati taenda kudare uyai kumba kwangu mangwana taurai tizwe isai kuti zvitendeke zvazvadoti kuti umwe wejecha iko asati apo wangu yakuti wataure isu tinapa nguva yekutaura ngato anoda kutaura zviri mudare umere kana kuti zviri kunze kwedare sori ndezviri mudare ndaida kuti nditaurawo pane mwana kutaura papi mamhinduro dzevanhu vaviri vese vakakanganisirana musati macho ndichiri kutotaura kuti kutotresa kugodi watotsanamudzi tauda kuzwa ivo wakamanga ndichakupa mukana mukana ndowenyu garai nenyaya yenyu kana nemubvunzo yenyu nokupai mukana wacho shamwari tsanangura tizwi ya pamusoro vakuru vedare nevose vakateerera wakunda kuuya padare rino inini ndini Elvis Mwedzi ndoda kutsanangura mafambiro ezvakadini ezvakaita wanga uri musi wa 27 mukuwira mwedzi wapera zvakaitika sekudai so inini kazhinji nogona kuya kumba 2 or 1 day ndodzoka kwana sekuru saka ana mama akanditi uya kunoku tira kuenda musangano zveshuwa ndakauya kumba ende mauriro andakaita hapana kadini akakwanisa kundiona kozi ndakauya manheru ende Saturday yacho ndofunga ndakazomuka zvekuma 8 hapana munhu angaziva chi ndiri pamba asi ndakazoti ndichimuka makuseni acho zvekuma 8 iko ndakati ndichifamba paruwanzo daiso ndichienda
kubudisa mbudzi. Ndo pandakazwa chi mai ndi mama toti mama akanga achidi ari pamusoro pedu, fuka pamusoro pedu ne pamushevopo ichi almost kuma 70 meters tiri kudzasi. Ndakati ndichingobuda pakhonda ndo ndazwa chi ari kutaura. But ndakatomboti adzisi atongotaura usana adini ani kwari kuendo aya anhu ari kumutsana makuseni. Ndobva ndachiti ndautokroso daiso iwo acho hapana munhu akakwanisa kundiona ari kutsanangura chakazonditi akazotaura pane akazotaura chinhu chandakazoti diri yovhadi ndibata kuti iyi nyaya iri pamusoro pemva pana aitaura achiti azichi apa muri kuona apa parugara ndinaidini ndaiparima. Saka iwo akazouya akatora akapatora nechisimba. Ndobva ndazoti nyaya iri pamusoro pedu. Ndobva ndachienda pakona pembo daiso. Obva anyasodi kutsanangura achitaura kuti aya baba aya anga asikagari kuno kunguva yese rari rombe repi riri kwamutambara veshuwa takambogara kwamutambara nguva yakareba. Anga rombe riri kwamutambara akazobva kwamutambara kuya kuno kune neurombe hwawo anotambudzika zvisingaitika. Sevinhu vakandibata because aruri pangozi akauraya munhu kwamutambara. Ini ndakatongo times acho ndakatongovhidzora ndikati ndimire kumhanya kozi times acho ndandazaridza kozi nyaya urombe yanga hakusi kudi kutanga kutaura kwawo. Ndo ndachimira pakono daisho iwo hapana kana akakwanisa kundiona. Ndo ndachibudisa kuti mbudzi ndakanyatsodzibudisa vhekuti zvedisguise vhekuti ndisuda kutobudisa mbudzi pa. Ndo ndachiti ndodaika nepawo ndidi anyatsoona kuti ndavhizwa. Ende vheshuwa ndakafamba ndakatina mbudzi dzangu ndichienda nembudzi. Iwo angari zvakatoti apa pane fence kopaita chigwenzi chachiri apo. Iwo acho angari pakavhurikira pacho apo akamirepo. Ine mbudzi ndakafamba ndikasvika nadzo ndofuka ndakati panapa distance panapa neapo pane pamuta. Iwo acho angatokonzertera nenyaya yangatora angasubudi amene taifunga kuti chipamba padi hapana anhu here anhu ese akaenda musangano here. Mbudzi ndiyo yakazorira obva achichoka mumashure daiso obva achiona kuti ini ndatosvika ndine mbudzi. Iwo ndo pakagwenzi paya ndo pakabva adi obva ataura kuti ndichadzoka. Ndobva ndachidarika pado ende veshuwa akanditi mamuka sei ende kudaira kwangu ndakatodaira anodaira zvekuti zvavekuti semunhu nemufaro kana kuti kudini. Iwo acho akatovona kuti something wrong pane chaitika pane vhazwa. Veshuwa ndakaperekedza mbudzi iwo akazoti achitenwa daisoka ini ndichitenwa rodi dzakaenda kupatsanana vese. Ndobva ndati hapana kwandakazoenda kure ndakamba ndatosiya mbudzi dzichienda. Ndobva ndadzoka pamba kozi pamba ndo pane rodi inodarika naanhu azhinji achidziko daiso kuenda kumba kwawo. Ndobva ndachitombomira nguva yakareba ndiri padhuze nerodi ndoamira kuti adzoke ndichinyadi kunyatsoabvunza kozi odini ndakadabvunza ndakadonetsana time dzachoka. Handizoti chaidini chaitika kozi hachedzana nadzo ende ndaratozaridzwa uri kuti kudona ndaikwanisa kudini kudona kozi mashoka akandirwadza akataura kuna baba hakusi ekutanga futi. Iwo acho anozodzoka nerodi yayo. Bva ndati Saturday ndobva ndachiti panapa kudini kuti ndichaswera kunoka. Ndobva ndaenda mashopu obva ndandotaura mufana kusvike pamwakarowa mai. Okay. Usatitenderedze kumwe kwese kuti takutoda kutorara nhari panapa. Okay, totoita ndikubatsiwa. Ndobva ndabuda ndaenda kwana siku ndobva ndadzoka Monday. Ana mama akazodzoka iyo iri Monday iri Sunday. Then muswe chiri china chacho chewiki rero akadzoka. Ndobva ini ndakadzoka obva ndakazozwa ko ndikati mhanya kuno uende tora mama. Vheshuwa ndakafunga kuti ada kutambirwa washini kozi angaenda kuwashini. Ndobva ndaona futi kozi ari kuhwara mhanya kuti watora kuti uende nawo kumba. Ende vheshuwa ndakamhanya ndikaona ai mbharo ndadarika ndaenda nawo kumba. Ndobva ndachaka transport
yekuenda ndo ndaenda nawo kuzumuya kuna sisawo iri chiri china icho. Then Friday yacho takadzoka china manheru tadzoka kumba manheru ameno chi from nowhere ko vanango dini ndo vanango ndo vanatodi ndo ndachiti man right man dini ndichipoenda dini kumbobvunza nyaya ichi yaitaura chi maimpariza. Okay ndo ndaenda ende vesho arori ariripo ndo ndati ndidi kubvunza nyaya paina vanhu asiri ukama azvidini azviitiro ndo ndaisobvaenda ndo ndaenda ende kusvika ndakasvika pamba pawo akamira obva doni kwazisa ndo ndamrakanyarara ndachiti maimpariza kuabereka angu chi chaakambomutadzira chaichai zviro zvaita kuti mubva masvibisa zita rangu chi family yese kozi anhu awanda dina aungondibvunza chi mamiro ezvinhu zviri mumusha chii chakadini chakaitika obva adotaura daiso ndondati aiwa maimpariza muti kuti anokuona here vinhu zviri pachena makanyatsotaura ndikanyatsoexplainira pichi ndichanyatsokatsanangurira obva achiedza kuda kuita hasho daiso obva adondipancho daiso inino semunhu murumeka ndakaizodini kubvinzo daiso uyu muningi nangu angari pasaidi akamiro daiso iye muningi nangu akadini wakabva unzochi muoko daiso unza pakati daiso amene kuti akagwizwa here kana kurohwa pamwe akakwanisa kakadini akagwizwa obva adiyo anokwanisa kudini kubhalanza pasiwo then shuwa kudonha akadonha pasi adonha daso inini ndandisina right kudini yekugarira kana kudini kutora kana something chekudini chekuachaya ndicho ndo ndamira mndasi obva asimuka anongoridza mhero ari pasi obva asimuka obva amhanya daiso achidaidzisa kuti mbuya yowe ndodini ndurohwa obva ndangodini ndafamba obva yando daiso obva afamba kuenda kopinda muvharanda kobva ndadini ndobva ndamira iwo ari muvharanda ini ndiri pasi obva tangodai kundituka achidaidzisa kuti aibva apa muri marombi bva apa chichi ndiri ndakamira hangu pasi obva pazoya akomane marori chiwo akauya ndobva ndakadozoti ndichikwira pamasteps paipa ndopangadini anga anechi semunhu unonga ane support kuti ndodini ndobatwa akadochibva dini obva achikwidza hasha padenga kukwidza dai tangodaidza ndobva ndachidozokwira pamasteps kudaisa kupinda mangari wemarori ya1 obva dini obva achindibata obva ndadzika ende veshuwa murume wakauya tiri pamba pawo kuya wakauya aine akadini angatobva kwangarupa aine demo chaangakwanisa kuita akangotaura kuti ibvai pamba pangu ende veshuwa pamba pawo takadini takabva tobva tatoenda kumba then ndobva ndatoenda kwana sikuru kwakwe. Unofunga apa wapikiswe mhiko ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare idhi nechikudhara nditi kwete manyepo chokwadi ukatinyepera chokwadi chinotsvagwa hongu chokwadi kunyangwe kuri koti chaiko mejasiri ukamutaurira chokwadi haakupi mutongo wakakura ukasuka munyepero akambomutenderedza achidai omboti ngatimboende kutii omboenda kozoti ndichamboende kulanje ozodzoka obva azokuina kana pipi wacho ungamukona iwo uri kutaura kuti mai avo akakupanja achibva adonha pasi deramirazve ndida kupa nguva kuti utaure mai avo akakupanja achibva adonha pasi semunhu mukadzi chakazoitisa kuti aridze mhere chii iwo akachifunga kuti audi akurohwa watsanangura iwe uchiti zvakaitika musi wechina nditi wakazoti musi wechina pazvakaitika iwewe vabereki wako wakawataurira here kuti mamuchirewo hongu ndakataurira wakakuti chii ivo ndakazovataura pafoni ndikazichiuya kumba ndikauya kumba ukazoenda kumba ukafonera ukaenda ndikaenda ukazogara pasi ndikatsanangura ndikagara pasi kadini ndikatsanangura then baba obvati miadini ndidi ndiende veshuwa baba kadini akaendako kwa obva asvika ayadini asipo aenda pi aenda kuchichi taurai naye ndimbomubvunzewo mukombe okay chinokuratidzai kuti mukadzi kana munhu akanzi mukadzi anofanira kunge ari wiki chii chinokuratidza kuti handiti wati iwo akakupanja akadonha pasi nekuti anga ari mukadzi chinokuratidza kuti mukadzi akapanja munhu anofanira kudonha chii inyaya ustrong wetongatiri isusu arume hakuna masoja echikadzi hongu ariko mapurisa echikadzi hongu mhanye zvinoita vamwe varume anomhanya saka iwe unoti sei uchiti mukadzi akakupanja anofanira kudonha muko pamusoro wakuru mukona chii apa atoti ibalance yakadini yakashaya kuti akandipanja dini obva doni alright zvakanaka uyo mudoko hake pamwe anonzi ngasapike mudare because mwana mudoko ndezvechokwadi here zvekuti iwowo wakaenda kumba kwamai ako hongu kumba ndakaenda
emu yako yanga iri yei yekutobvunza kuti chiko chiri chi nyaya idi mubva mataura chi zvakadai sekuti kunharaunda iwe hauna urowa mai yavo toti kuwarwa chauka mukuru kuwarwa anowarwa alright iwe mudiki iwe mai avo haana kurohwa here hamuna kwarohwa here hatina ko huni dzemamwe nadzo dzanziri dzei ndatisimborina ini ndakatosvika ndaisa maoko kudotobata mukoma kozi mukoma angatosundwa obva abvenzira mai avo obva adona alright iwewe wakanga wakukwira pamasteps uchiteera munhu atiza ndizvo anga atiza ungoda kudii kwete kuti pamusoro kwete kuti kwakurutira kuda dini kwarowa ndadonyatsodini anyatsodini tichinyatsodini sezve papa anani achinyatsodini kutaura baba avo wakavaona here kwawakaenda hongu ndakavaona baba imimi ndoda kuti mundipindure imimi pemakasvika imimi makasvika here pane chiratidzo chinoratidza kuti mukadzi uyo akarohwa hongu makaona ronda ranga riri apo ropa raibuda munhino nehembe yake yese yakanga yakazara ropa saka muri kutaura here kuti mai anodonha nhutu kana kuti pfari dzekuti pawakadonha ndo pawakatanga kubuda munoropa mumunhu pamusoro mukuru mukuona here mukuru ropa rakabuda here pamwe ndashasha kubvunza ropa remumhino rakabuda here inivhe ropa rinovhuna pamukuru mukuru kana vamwari chaichaivhe kuti ropa kuti pakadii pakabuda ropa ende maitira vakaitaka ndatovunga kuti nyaya idini haiendi kumberiwa anachi baba achadini achaenda kodini onyatsotaurana kuti chichi okay makaridza ngoma ngedemo jeje ndokubvunza mibvunzo mugone undipindura mibvunzo ndodobvunza nezvayo ukakwira mugomo uchitsvaga makudono mawana chekutanga ngechinoti mbudzi dzadziri kumba kwenyu mudanga renyu but wakagona kuti tora kuteerera zvinhu zviri pa 17 meters nyaya dzadziri kutaurwa 17 meters dzikadzipima ubva panapo ndosvabvunze nekunemba iri ukweyo pandondidzinze waisora uchiteverera kuti maini nekuti vari ikoko regai ndinonzwa kuti kune nyaya yei number 1 chepiri uri kuti wewe wakazosvika ukamira pakona remba uchiteerera unezvo wanga wachitsvaga zvotaura kuti wanga wagara une kususpekta kwawaita maini nako saka zviri pachena kuti wewe wayaronda pese paaifamba andika tobva tabvapo ndiri kuzodzoka ndoti iwewe wabva wanatsotsanangudza kuti ndakazarirwa zvaitova nani dai wakatozarwa wakabva wadonha tovatatoziva kuti wakazara because panguva yacho wakazarwa wakagona kuzvidzora ukaenda kumba chakazoitika wasvika kumba iwewe kuti muzotanga wastarta fresh kuzodzokoti regai ndichobvunza nyaya yaya pari pachena kuti mune hurukuru dzemamaita mugere mamumba menyu ndosiyapo uri kuzviona here wewe kuti ndambonzwa kuti kune nyaya yekuti mai vakadonha kwari kurwizi zviri pachena kuti iwewe masoro ewaita mainini waidini kuronda bamunini anoto akazotobatsira mai vako zvotaura kuti dai anga atori mai vako chokwadi chisikambogurukama waida kutoti mainini ane zvaita mai vako ndo chimwe chechokwadi zvino havasiwo vakatomboatenda ende vana kutombouya nekumba kwacho topasiya uri kuzviona here wewe ndoda kuti unatsondipindura zvakazara ichokwadi kuti wewe uri kuti wewe mbudzi yakarira tibuditse mbudzi kubva pambapo handifungi kuti wewe ungazonditaura kuti mbudzi yakarira ndo zvakaita kuti aya azoti ndichadzoka time zvese izvi iwo vambotaura ndandiri kubudise mbudzi ndopendakaona vanhu iwo vazoti futi mbudzi ndakadzibudisira purpose yekude kuti ndisvike kudhuze nawo iwo wangu vamboti mbudzi ndakandirubudise mbudzi ndokuzoona vanhu chokwadi chiriponge chinoti wakoma mama gara muri kutsvaga mainini ndipindure mubvunze ndandichitaura nemi utsvaga mainini pamusoro pakutsvaga mainini taditaatsvaga haipopo ndikanyipa mukuru haipopo ini ndaida kumbokubvunza kama munowirirana here namainini imba yenyu imimi neyekwababa munini munowirirana here ndati munowirirana here saka zvinoreva kuti iwewe kusagarisana kwakanaka kwakabva wazodzadzisa kuratidze nyika kuti hatigari zvakanaka ngekurowa mai aya ngendaa kuti ndinotaura kuti zvindiri kwedza kutaura iwe wakarowa mai aya ngendaa kuti maemotions awakasimudza iwo akati uchaye mai aya mai aya asi akabatsira mai wako zveshuwa akatakura akaenda naye imimi hamuna kuzopakana kutenda imi mundori nepawa yekuti pane chiripo here chinoratidza kuti mai awa its either ndiwe here wakati mai yako arware pfungwa dzako iwo ndati pfungwa dzako iwo dziri kuti here mai awa kurwara kwaita mai ndimainini une chokwadi saka chakazokuti wachainge chekuti anga achitaura masoko kubve pane zvawakazwa iwo
izvo hazvitendi kuba ngenda kuti mai akabuda ropa. Mira akuzwe mwongo. Okay. Yoye ukanditaura kuti wana wachaya munhu uri kundikanganisira. Okay. Izvozvizvi ndofona here kumapurisa ari paZimunya ndizive kuti kune dhoketi rakavhurwa here pamusoro pekurohwa kwamai ako. Hongu dhoketi ririko. Mira iyi. Zvimira ndifambe naye. Dhoketi ririko. Rakavhurwa ndimai avo. Pachinangwa chei? Ndikuti wakaenda kuti wakati ndawakandiwa. Wakanga wari kunyepa? Mapurisa wakanga wari kunyepa here? Mapurisa wakanga wasi kunyepa. Vaitaura chokwadi kudare muno shamwari. Muno mwadu kunyepa. Imimi mukoma imimi. Imimi mukoma imimi. Hatisati tasvika kuna baba. Because baba ane mibvunzo yawo yakanangana nawo. Ndobvunza imimi kumusha kwenyu kuno wakadzi here. Wariko. Sei wasina kuenda kumapurisa kuti takarohwa? Dairai zvemukoma tione kufamba. Kuti kudini? Sei wakadzi kumusha kwenyu wasina kuenda no report kuti takarohwa? Wanga usinorohwa. Wanga wasina urohwa ka. Akarohwa ndiye akaripota ndizvo. Umazobvuma. Mabvuma here kuti makarohwa? Mabvuma here? Dairai zve tione kufamba. Wo makarohwa saka pesa pamuri pedzera ngwani. Pamusore. Toti nemwonzira ndoti ndakali ndakarohwa. Imwe nzira ndeipi? Yeye kuti akazodona pasi. Aiwa Makoma. Kana takagara kudai so atisi kupenga. Ndoda kungonzwisisa kuti kurohwa kwamakaita mainini kana kuti mai muvhangeri. Tiudzei kuti makashandisa chii? Nothing. Hapana kana chii kuti takashandisa iwo vava. Makashandisa chii pakurohwa kwamakaita mainini? Maoko. Pasina kana uko. Saka utakurohwa kwakadarika kuti kana usina kubata something. Saka kurohwa waida kurohwa mazvitenyu. Munina iwo uri kwekupedzisira iwo. Mukoma abvuma kuti ndakarohwa. Makanzi mamuri tu. Tinoti nyaya iperi. Ndizvo? Wakarohwa here? Ina ndina. Wakarohwa ndiani? Akarohwa ndiani? Inde kangoisa maoko de so. Akarohwa ndiani? Because wonga uripo. Wakazoti maoko udai wakarohwa ndiani? Ati mukoma ndiye wakatotanga. Mudoko ndiye wakatanga. Amubochinjani mashoko imomo. Mira yenyu. Musanetseka. Regai kudyo. Mona. Nayi muningina. Ndati. Mukoma vati havana chavakashandisa. Iwewe tiudze kuti pakarohwa mainini wakanga uripo. Iwewe pakashandiswa chii kurohwa mainini? Maoko. Zvakanaka. Iwe wakarohwa mainini kangani? Ndakangoisa maoko basi. Ndati wakarohwa mainini kangani? Ndandofunga pendakaisa maoko ndo pakabva fukurohwa. Handisi kubvunza kuti wakaisei. Ndati iwe uchirohwa mainini maoko ako kana kuti wakarohwa mainini wakarohwa kangani? Kawani. Zvakanaka. Wakarohwa pai? Ndakadai so maoko. Kawani koko wakarohwa pai? Pamaoko. Wakarohwa pamaoko. Kawani. Saka iwewe pewaisa pewakazorohwa kawani kuna mainini. Chakaita kuti wozorohwa kawani kuna mainini. Mukoma angarohwa kangani? Angangorohwa futi kawani. Wangangorohwa futi kawani. Akarohwa pai mukoma? Sekuti wangaone humbo because wakanga wakatarisa zvichiitika. Ndati kurohwa kwako vakavhinzo deno pakabhadu ndo kurohwa kwakaita. Alright. Kurohwa kwako. Muningina. Alright. Akatanga kuenda pakunochengeterwa huni iwewe na mukoma ndiani akatanga kusvika ipapo? Kunochengeterwa huni atinombosvika panochengeterwa huni. Takamira patepi. Makamira patepi. Right. Chakaita kuti mainini adone. Chachiri chii? Kuvhinzura kwakaitwa dai. Aivhinzura chii? Akapanjwa neiyo vadai so. Iyo ndo pakabhadu. Ana abvuma takarohwa. Asati abvuma. Avasati. Baba. Asati. Atimboanyengerera vanhu. Sei ndiri kuti asati abvuma. Muri kunditaurira here kuti kudona kwakaita mainini ndo kwakaita kuti abude mututu. Ndidaireva komana. Iwo kawani apa. Aya meno asika wani. Ndo zvakaita here kuti mainini abude mututu. Mainini wakadona negotsi here kana kuti wakadona nedumu? Kana nemuromo. Wakadona negotsi. Zvobva atanga kubuda mututu. Mukuru pamusoro. Aya pamusoro wagara utoripo tati. Chakaita kuti wabude mututu chii? Hatisi kuda explanation. Orati wakabuda here mututu? Mututu pambepa mwachayo chapo mututu anombona mututu. Ko baba wako ari kutaura wani kuti akabuda. Nini mututu mututu wakabuda mututu.
Uza ndakatongobva aripo ese aripo. Urati ropa wakaruone. Ropa ananga tomboona kana ropa kana kuti anything chinoratidza kuti chi akwara. Alright, ngatimbodzokera pana awa baba. Awa sekuru awa. Imimi sekuru imimi. Mauya muchitaura kuti makaratidzwa hembe. Yanga ine ropa. Ndizvo. Munayo here? Ndinayo. Ngaibuda. Kumbira mai mimi hembe. Hapana. Kunokufikira pano basi ara nekwenyu. Alright, imimi makaribata kudaro. Ndiro here hembe yanga yakapfeka maya. Pamusoro mukuru. Hembe yanga yakapfekwa jero haisitombori iyo hembe iyo. Pane imwe hembe yanga yakaita inini imwe nechi. Ainga ine dress yakaita so yakaita brown so. Imwe hembe yanga yakaita chena kumusoro. Saka ropa rakabvepi? Mukuru ariko rangu handaita mwana mudoko. Titaurire makura mailodi. Mukuru pamusoro. Mira muzwe regera kodzikisa ko muko wako pasi fana. Isa ichengetedze nyembe yenyu. Mpana. Isusu tinoyanzofarira vanhu vanotaura chokwadi. Yeme. Ukataura chokwadi zvinoreruka. Yeme. Nyaya yamakarovera mai ava haisiri nyaya yamakuhwa ba. Noteerera vanhu vachitaura isusu. Nyaya yamakarovera mai ava inyaya yemunda. Arikuda kutaura ngawe kuno kwataure. Sabvomba kwenyu kuya kuti isira confusion bakuno. Ndoda kuti ndifambe newe ndisvikire pachikonzero chacho chawakarovera mai avo. Wega uchataura kuti Joshua ndakarowa. Muzukuru wenyu anozani wekushaika? Unozi Love More. Love More mwedzi ndoda kubvunzana nababa wako musabvara kumeso ba imwe. Handine BP saka zuwa rikandiwo. Alright. Love More mwedzi munomuziya? Muzukuru. Muno wakadzi wanga nimi? Ndine 2. Mune vairi? Unopinda chechi rudzi? Unopinde kwaMwasha. KwaMwasha? Hongo. Love More muriani wanga ine stand yake here? Wanga asina. Wakanga asina? Hongo. Waigara nani? Na tete. Pamba patete? Tete akanga apuwawo na baba. Ndati waigara pamba patete here? Hongo. Alright. Kwasabhuku wakanga bhuku rebhadhara mutero kwasabhuku ngerani? Haasi aibhadhara. Tete ndo waibhadhara? Hongo. Kugara natete kwaita kufa wakatanga kufa ndiani tete na Love More? Nditete. Tete afa urongwa hwemakaenda koronga pamusoro kugowa nhumbi maererano nemwana iyena sinzi aigara natete. Makaronga urongwa hwepa vanhu kwamwedzi? Pakagarwe nhaka pakagoiwa nhumbi. Hapana urongwa hwakataurwa pamusoro pemhuri yake. Love More wakasara aripi? Love More wakasara aripo. Achiti urugara pamba pani? Echichengeta. Azi ndiye adichengetapo? Tisu emhuri akati achengete. Zvakanaka. Mbomirai mwakadaro. Sabhuku. Unotamba here? Unotamba here. Mune nani? Tasangane kumaroro. Ndinokumbirawo Sabhuku kuti mune ruzivo here nemhuri? Ndinoiziva mhuri yababa umwe chete. Mhuri yababa umwe chete. Mune ruzivo here maererano nekufa kwakaita tete va Love More, nekuzofa kwakaita Love More nemagariro akanga ari kuita pamba ipapo? Ruzivo rwendinoziva ngerwotete ihanzvadzi yababa avo. Love More mwana wehanzvadzi yavo handingazivi pamweni zvaataura kuti wakazi ngaachengete pamwe pange undogara semuzukuru. Asi na tete ndo mazivo endinoziva kuti ndizive urongwa wakazoronga mushamwa waya. Hapana here dzimwe nyaya dzakambotaurika dzenyaya yestendi dzikazoya kwamuri ukazova kuine mabhuku emakanga muri kusainirana pasi? Nyaya yandakataurana ngeyo yakati endai mugare pasi semhuri muwirirana. Akazounze bhuku rekuti awirirane kuti muzukuru uyu mwana wamuzukuru amugurirewo kanzvimbo pachezvavo iwo ega. Bhuku racho riripo here? Ameno. Mwakanaro here bhuku iroro Wamwedzi? Handina. Chikonzero chatodisa nebhuku iroro muri kuye kunyaya dzinenge dzakadai mwaiziva mwanga muri kuziva hwaro hwayo nyaya iyi? Handina kunge ndaziva kuti nyaya iyoyi yemuri kutaura ndiyo iri kuye kuzotongwa. Nyaya ndiri kuziva. Right. Mirai ndifambe. Payadi patete apa panani izvozvi? Ndiripo. Ndii muripo? Imi pemaka yagara patete apa makanga musina musha wenyu here? Takachinjana. Nani? Nenini nemhuri. Makachinjana nemhuri? Imi musha wapatete? Takatengesa apa petakachinjana pacho. Mirai henyu. Chakaita kuti mubve penyu imwimwe kugara patete kwauchinjana nemhuri chii? Panga pakutengeswa. Pakanga pakutengeswa? Mukati ndichenda hangu apa imwimwe muchiori? Panga pasina muridzi wepo.
Mbuya akati ngatipatengese. Pakanga pasina muntu wepo. Kufa kwakaita tete stand yakasara iri mumaoko mwani. Makasara iri muvhuru. Anokusa ndizve ngaba. Chinozi muri chinyi? Chinozi muri musha. Baba ndiye ari musha mwamwedzi. Wasara ari baba. Wasara ari baba pari zvinoti menshua. Menshua. Alright. Menshua kana pachigawo gowe nhaka unoenda kweswe pabonde chiswe mama ndiani? Menshua ndiye wakazi ndiye wasara ari baba. Kufa kwaita tete haana kutaura vakangoti ngasara zviri pamhuri zvichirwa kuti pakati penyu papa nemhuri yenyu wandofunga kundoita zvaadayo papo bhende remapofu unondoita akapamunda ipapo. Haana zvaakagohera baba ipapo. Ndiri kuti wada akabhora remapofu ipapo zvinoita ka. Sababa akanga asara. Takatenderana nawo baba ake. Vakuru imi regerai ndikutaura ndichida izvi. Isusu hatitongi takadzvara matemo. Tinotonga takaisa matemo pasi, takabata tsvimbo idzi. Totonga. Ngatiregei kushandisa hutsinye tichinge tichiraramisa mhuri dzedu. Mai avo maifarwa kuatendawo. Hama yavo yakaenda koberekeswa musha mwamwedzi yakaberekeswa ngehama yenyu imwe. Akasacrifice kuchengeta mwana kubva pa 8 months. Zvakaoma sei kusvika pa 14 years. Mune chemakawapa here? Aine pfungwa mukunda mureyani kwakuite pfungwa yekuwaka musha wenyu weropa rachengeta musha mwenyu. Kwakuya kwemuri baba ndokumbira kuti mwana zvakura kudai wakafa babake akafa. Make hapo. Mupepe kuti mwana agare. Hana kusairira. Nemo dzese dzaitamba ega. Chiita kuti chibereko chakaberekwa ichocho shungwe kuti mupepe kuti agare. Kuziye kuti nzvimbo iripo papo yacho ngeya babake. Wekuti mupepe kuti agare asingazuri nzvimbo ngeya babake. Tera mirai mukoma. Muchataura. Mira henyu. Imi muna akadzairi imi. Wazvemina akadzairi kwemwakaende kuti umwe mukadzi mukuru uripi? Side ripi? Mune mundu wakakura sei? Mudiki. Ko wenyu? Mudiki. Ndiko unoita ndoona uri mudoko. Sabhuku. Saizi yakuti kukura kwamuri kutaura unonga kwakaita sei asi mudiki. Ndubuza sabhuku. Ani yani twiminda twidoko ere kumhiri ye ndiye ndichona. Aninga zima kwera nakaite mfemi. Minda yawo mayadha yawo akakura sei? Mayadha yawo madiki. Mukadzi mukuru yataura kuti akatofundisa. Right. Zvakanaka. Awo mai avo panyaya kuchengetwa kwemwana nekufa kwemuzukuru ndode kuti vagarewo papo vachapindura hawo. Iwo mwedziyo aya ndimukoma kwaya. Ndode kuti unditsanangurire chimiro chemagariro epamusha pari kugara awa pemuzukuru ipo papo kana pari pateteyo papo kuti musha iwonawo ngewani. Toda kuti musha iwonawo unofanirwa kuenda pane munhu ari responsible. Anditi? Atiri kuti tindyirane zvavari fune kuti zvapfupi nekureba. Titsanangurire kuti zvakamira zvakadai toziya gwara racho. Baba ingane hanzvadzi yawo. Ano atete aishanda kwawo dzuku. Saka atete ainga nomurume wawo unonga aindobva kuchipinga tisanyatsa kuziva kwaanobva. Akagara nguva huru ari kwaodzi. Zosvikira atete akure auye kumba. Auya pamba akasvika pakugara nababa. Baba kwati atigara naatete nemukwambo panapa baba wangu azvidini azviitiba. Akabva apa atete stende kuti garai pa atete nemurume wenyu. Sezvo musina mwana bhozi atete akanga asikazvati akanga asina mwana. Sezvo musina mwana ndakumupa mwana wehanzvadzi yedu ndiye wa mwana wenyu. Kana pane zvese zvinonga zviri kuitika uyu ndiye mwana wenyu. Akamupa iye muzukuru wedu Lavhu yeye. Atete murume watete wakafa achosara atete naLavhu. Atete achofa achosara Lavhu. Tiri parifu patete musi wenhangu. Sabhuku akanga aripo sabhuku Serena Pig. Wakasumuka akadaidzira akati anhu mhuri yekwamwedzi tadamba kuzoshupana ngemusha uno. Musha uno nga waRavhu. Zvitinoziya tese. Ndofunga kana mwangu ari pana nditsigira. Musha uno nga waRavhu. Tadamba kuti muzoshupana ngemusha iwowo. Zveshuwa musha wakasara uyu naLavhu. Lavhu akazosvika pakuroora mukadzi wake. Arora mukadzi wake vazvara mwana wake ari pamusha pake ipo papo. Nedzimba dzake ndiye kwanga akwa akadzimba dzese ipopo. Lavhu arora mukadzi wake akaita mwana wake mwana ane 6 months. Lavhu akasvika pakufa. Vatangopedza urongwa waRavhu. Lavhu afa kudaro tindoripo mukoma akafunga zano rawo vati kuti tisiye mukadzi ari panapa azvinatsi kudini azviiti vakaikumbira mukadzi wangu. Ndaikumbira umbogarawo nemukadzi uyu kuti agare pamba apa azvidini azviiti ndaikumbira umbogarawo nemukadzi wangu nemwana kuti mwana amboti kure bhozi mwadzi uchi mudoko. Zveshuwa takagara nemwana mukadzi wangu akagamuchira indikagamuchirawo tikagara nemwana hapana indibatsira kana kuti kudini asi mukadzi wamukoma igare kwamutambara akanga asati akawa papo pekugara. Mukadzi wamukoma mudoko wacho wakabva kwamutambara achibva auya akaenda kukumbira kuna mai aLavhu akanga achipo
ndiri kukumbira kuti palavha apo ndimbogarawo hapo sezvo tisati taaka kustendi kwedu. Mukoma yani stendi yawo zveshuwa yakakura inofa pa 3 hectares yakanga inayo. Kana paari kuti dzakapangana semhundu titengese munda kunyepa kwese kwaari kuita. Akapuwa hafu yerozhi iyo kumunda ikoko. Akanga atanga kupuwa kwekutanga kurozhi kunonzi kwaizi kwaurombo ndo pakatangira hori hwamukoma. Abva apuwa hafu yerozhi kumunda kwaurombo. Obva azoti baba afa obva aende koita utsotsi namai. Vaanotaura ndataurira nawo namai. Akati handishadiba kuenda igara uko. Ndakuenda kumusoro uko. Ndapuwa ndibaba handishadiba ndakuenda amuzviite mundipo kumunda kumusoro uko. Dhuze nekurodhi ngekuti ndiri kusenza. Mai noti zvakanaka. Enda ugurawo hafu yerozhi senge uko ndopuwa ndibaba ako. Obva abva kwanga apuwa ndibaba kuenda uko. Saa uku taita kuti munhu uri kutoriwa hafu yerozhi. Imwe hafu ngeyedu. Mukoma akatsvaka bhaya wabva atengesa imwe hafu yacho. Tiri kundoti ati tiri pamwepo. Wabva atengesa zvesho takagowa kuti anopuwa chomari chekundoshumawo. Vatadzosiya edu zvakadaro. Imwe hafu yacho zvati kuti anakadzi airi ainga naakadzi atatu. Mukadzi mukuru akasiyana naye asi akapa mwana wake mukuru pekugara. Akapa mukadzi namba 2 pekugara. Kumwe kwacho ndobva azive kuti mukadzi namba 3 ndo yaakucheka kugara pastendi palavha. Chokwadi chiripo mukoma pastendi hapasiri pawo asatondotaurawo zvenharo. Saka takasvika pakukumbira tiri kumbira kuti ambogarawo. Ndo paine nyaya yese. Para tiri pakukumbira ipo papo uyu mukomana mukuru wakatotaura kuti ana baba tichakurawo ndinoda kuti murowa ana baba. Saka pawazochinja kwawazoikurowa mai. Hauna zvitaure. Alright. Apa mubvunzo wangu uri kudzoka kuya kuna babawo. Imimi mati mwana wemuruda kuti agare apapa. Ndiye mwana wakasiya lavhu ndizvo. Right. Saka baba imimi toda kuti mutitaurire kuti kufa kwalavhu chibereko chake chakudawo pekugara imimi makapamba nhaka yababa ake. Ndo pane musoro wenyaya. Mwana uyu wogarepi? Iye baba akasiya musha kana kuti mai akasiya musha? Uripo papo futi. Ndinoda kuti ndiye asati apindura achazvipindura zvazviri. Pendiri kudai ninge pekuti tete wakazi tete havana mbereko. Tete kwakuende kopuhwa mwana wekuti agare naye. Mwana yena agara naye ndiye wamwana wako. Kwakuchengeta mwana yena kwakukura. Mwana yakura tete wakwakusvikira pakofa. Mwana warorawo. Unofanira ari parizipa ari pastendi yopapo ndiye ana mwedzi. Pamusoro. Ndati unofanira ari pastendi ipopo ndiye. Unofanira kuganga ari pastendi ipapo. Sekuti semunhu wakanga asina kupihwa kuzipa pake. Ndati tete akapuhwa kuzi mai ari apa muri kwaona. Ndoende kwatati hanzvadzigara apo pamulemoni uri apo. Une vana vake. Before biraizve une vana vake ogara pamulemoni apo. Nometa wavo ndiri pane chikomba kana toarambwa kumurume. Mai ofa vanosara variyo papo. Ndinovadzingira here? Amwadzingira. Pamba pani? Pawo. Saka uyo lavhu muri kumudzingirire? Pamusoro. Muri kumudzingirirei? Hatisi kumudzingirira. Mwana wake hana pekugara pamba ngepalavhu mo. Mirai henyu musamhanya. Musamhanya muchabaka muripo papo. Mushange walavhu mo wakuru. Kana musingazichiwa ndokudzidzisai. Mushange walavhu mo. Tete wakakura vachichengeta lavhu mo. Ndiye wakakura achichengeta ipopo. Tete wakazofa lavhu mo ane makore mangani? Ndichacherechedzi. Hamuchacherechedzi? Wanga akura zvakadini? Pamakore ake ese tichatsvaka makore iwayo. Makore ese akagara natete wachichengete panzvimbo ipo papo kusvikira mazoti wazofa achisvikira pakufa. Munokwanisa here kumubhadhara? Anga kuchengeteri musha wano kwa mwedzi? Ichengetedze michero, ichengetedze miti yakanga irimo kuti ikure zvakanaka, ichengetedze musha wanyu natetenyu hama yenyu. Mwapedze mwomutenda ngekudzingira kuti chibereko chake wabereke mwana kwase mwana ne 6 months 8 months. Amushadu chigarepo ba. Muri kuura. Tataura ino. Baba. Munonzi maigara kwa Mtambara imimi. Maigarepi? Ndakasikagari kwa Mtambara. Maigarepi? Ndaigara iko kumbawo. Kwa Mtambara ndakanga ndiri kubasa. Kwa Mtambara ndiri kubasa. Asi makanga musanga. Pakutanga chaipo. Ipopo pacho pendiri pacho ipopo pakazouya tete apo. Ndini ndaigarapo. Pamusha ipopo. Kugara kwendaita ipapo. Ndakatowaka umba ipapo. Kusvikira tete nekunetsa kwakange koite kumapurasi. Baba ndokuchindikumbira kuti mwanangu tete zvauya kudai. Ndaikumbirawo kuti tete achigare pori kugara ipopo.
kana tete agara paurigara ipopo iwe unosarudze kweunoda pamarozhi mairi, riri kwaurombo neriri kumusoro uku. Ndo mataurire akaita baba. Mubvunzo wangu inini ndewekuti ndazwa munin'ina wenyu achitaura kuti Love Mo akawaka ende dzimba dzemuri kutogara ndedza Love Mo. Kwete. Ndizvere?